right, ndadzoka manje hama dzadiwa. Paita nyaya panapa mukuziva nyaya yaRutendo Matinyarare naChristopher Mutsvangwa yakanetsa mazuva adarika. Nhasi Rutendo Matinyarare ari kubuda ari kuratidza kakucelebrate downfall yaChristopher Mutsvangwa. Last time pavakatangana yanga iri nyaya yekuti ndakatombozvibuda ngazvitaura ndikati pasangana mumwe munhu ari more ZANU-PF kudarika mumwe. Saka iko zvinezvi Rutendo arikutaka kufara because ari kuona kuti Mutsvangwa arikuita sei arikuti achidonha mbijana every day kuita kupera power kunge rate reimwe mari. So now ari kubuda ari kuti zvoni I have been fighting against GMOs and toxic cancer causing chemicals in our food. Mutsvangwa choose to stand against the people by openly supporting the toxic GMOs that are being smuggled into the country. What he doesn't realize is a lot of war vets and their families are being ravaged by cancer, and it is some of those people who work in the system who told me that government rebanned GMOs after they saw a spike in cancer in 2008 and 2009 when they first allowed them in. These same people are behind organizing a vote against him because he forgot war vets and their families. Arikubuda tati more vets acho akatombondudzwa kuti uitomboti abve bhoza ari kuti kanganwa nemhuri dzedu ende zvakuprovika 11 votes inenge package yetuma votes chomoti makashanda nesu 11 years saka takupaiwo 11 votes zvitaka kumecha so 11 so even though wamwe wachiti anganga arimo zvekuma 14 years but isu tungowekadza tunyatsoziva 11 years 11 votes package akutobudiswa kuenda. Saka this Rutendo Matinyarare guy ari kucelebrate kuti aiwa Mutsvangwa akabuda idondirwisa ini ndiri kutotira kumirira vanhu ndichitaura nyaya dzehondo dzangu dzendairwa iye ndokubuda achinopindira nyaya iyo. Unoziva kuti nyaya yakatomboita kanenge kaseries ukatocheka pamavideo zangu nyaya yekuti yaMutsvangwa achinzi adisona Rutendo Matinyarare chinchi yakatombofamba nyaya iyo panapa tichitaura chiti this guys nyaya yavo vatangana vanhu vari kungozvita vari kungo vese veRevolutionary Party vese vari kuzvita vari kutimu repatriotism what takatotaura tikati mukuvaona sei vanhu ava but iko zvino ndopasvika nyaya yacho. Mutsvangwa angosara I think inenge yango one post iko zvino zvasara nayo akangobva ipapo atongo munhu akangobatawo kadhi remusangano anenge atongo nobody. Ndo situation yaapo iko zvino zvipaground. Ndangondidarika nepanapa ndichikuzivisai ma-updates ezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. Kusaziva kuti nyaya iyi hama dzadiwa muri kuionawo sei.